tichifambira mberi neurongwa kune vanhu vane nyaya dziri kumapurisa. I don't think ndo vakafanana nevari kukoti, because koti inenge yatobva kumapurisa. Kune nyaya dzinenge dziri kumapurisa dzataingonzwa tichikura kuti munhu anonzi anogona kunzi awache hembe painotongooma anenge abuda. Zviriko here izvozvo Sekuru kana kuti hazviko zvinhu zvakadaro? Right, mushonga iwo uriko ndo unotoshanda chaizvo. Ungave uri koti, ungave wapinda mapurisa, ukauya pano tinokupa zvatinokupa uwacha hembe painooma munhu anofanira kunge abuda. Kana kuti tinokupa zvinhu zvaanonoisa pasi perurimi zvokuti akangotaura bedzi nemapurisa akutonzwa kuti hapana nyaya pamunhu. Ndo nyaya dziripo. Aiwa, tikufambira mberi neurongwa muri Zimbabwe. Pano pa Bombshell Television. As always, don't forget to subscribe kana uri munyowani, kana uchiona uri ku YouTube, uchiona uri ku Facebook, don't forget to like our page, share, woita se wokomenda zvekare. Pano pamusha uno Sekuru Chief Mboma avo Sekuru vari kutyiwa, even ana Sekuru vamwe vari muHarare vari kuvaziva basa zhinji ravari kuita. Matestimonies tinawo tichakuratidzai futi munyatso kuona vanhu vakarapwa, vamwe vakarohwa nezvinhu nevakabatsirikana pane zvakawanda wanda. Sekuru pane nyaya yekuti vanhu havakwanise kutaura vakaungana, asi vazhinji I think vazhinji muZimbabwe munomu zvinhu zvavanotsvaga, zvinhu zvavanogona kunge vachiramba vachishaya, zvinhu zvinonzi kuromba zviriko here pano padare renyu? Right, kuromba kuripo. Kuromba kuriko zvechokwadi kunorombeswa. Sekutaura kwandamboita kuya ndikati vanhu vazhinji dambudziko ratiri kuita nderekuti vanhu vanoda kuromba pasina chavari kurombera. Mukatarisa madzsekuru nemadzibaba akudhara vairombesa vachitora urombwa, asi vaive vane chavairombera, vaiziva ndikurombera mombe pamusha kuti vanhu vararame. Asi nhasi unotaura kuti ndoda urombwa, but urombwa uyo hauna kana chaunacho chakuti ndoda kurombera kana chakati, zvinokupedzai. Saka urombwa ndichipa kuvanhu ndichiti ita chaunoita muupenyu kuti ugozowana chinokusapota kuti ndatorera chinhu chakati. Aiwa, ndofunga muri Zimbabwe mukuzvinzwira kubva kuna Sekuru Mbune. Kana uchifunga kuti wafamba, uchifunga kuti watenderera, waneta, kana usati wasvika pano hapana zvawati waita, tora nhamba uite utaure na Chief Mboma, vanokuitira basa rawo ko mudare rawo. Zvine kunzwisisana apa maprizes. Tine vamwe vaiti Sekuru hanzi vanodhura chichichichi, vane vamwe vanhu vari kutodhura right now, handisi kuda hangu kutaura nemazita. Imimi munoti kudii? Right, matare regedza nditaura nditi anosiyana. Asi inini mangu mudare handina chandakanyanya kuti ndinonya kudhura, nekuti chandinoda kuti urwere hupere, matambudziko apere. Nekuti mukatarisa ndine dzimwe nyaya dzandiri kubata dzandiri kutonetsana nadzo zvakafanana neizvozvi. Nzenza dzawandisa, dzimba dziri kuparara. Ukauya pano une murume anetsa, toona zvechokwadi kuti murume ndewako, makaitirana zvinhu zvese makuzikamwa kumusha. Kana atinyaya kunetsa, aiwa unombosvika pano wakasununguka, tombomupa urwere ushoma minana wakafanana nekuti munongoziva kuti madzimai chete ndoanoenda kuperiod. Aiwa nevarume vanoendeswa kuperiod kana vakasvika pano vamboita kudzikama mudzimba. Kana une mudzimai wofuti anetsa futi uida kuti ambodzikamiswa futi, unosvika pano tomudzikamisa zvakare. Aiwa, ndofunga mukuzvinzwira. Kana une mudiwa wako ari kukunetsa, tora nhamba ungouya wega. I think hapadhuze kubva mutaone. Inini ndaita less than 15 minutes kuti ndisvike pano. Vamwe vanogona kubva vafunga kuti maybe kure stereki zvakanyanya. Kune vanhu vari kutobva kuna Namutare vachiuya kuzorapwa mudare rinori. Sekuru, tichifambira mberi neurongwa, pane nyaya yevanhu vanoita zvegold, munovabatsira sei? Right, uko ndokubasa. Aiwa, uko ndinorova. Kana uchinge uchiita zvegold, unouya pano une mushonga unopiwa waunoisa pasi. Right, wauisa pasi, ndinoti overnight, mobuda mugomba, mangwana makuseni mozonora kasha. Aiwa, munotaura mega kuti aiwa pana pabatwa basa. Aiwa, ndofunga mukuzvinzwira. Kune makorokoza ndakurangarirai uye marangarirwawo pano padare raChief Mboma. Hanzi kune zvinokwanisa kuitwa ende munokwanisa kuita mari. Right, Sekuru, kune munhu ari kuti ndakakoretesa munhu mari, asi vanhu havasida kubhadhara. Vane zvikwereti vanokwanisa kurangwa sei muno mudare raChief Mboma? Right, vane zvikwereti
chakuenderana nezvikwereti. Right. Inini chikwereti chandinoteera uchinge wasvika pano kuti tinzwanane. Ndinoteera chikwereti chiri kutangira pa 200 kukwira. Ma 100 handigoni kuteera just because mari yandinoda inini uchizoti ndizobisa pa mari yako yaunongoda kuti iteerwe. Azvienderane. Asi ndinoteera nenzira dzakasiyana siyana. Kana munhu ukanotaura naye handitangi ndangotanga nekuranga. Ndinokupa zvandinokupa wotaura naye. Kana achinge atadza kunzwisa nekuti vanhu vanoimba zvinhu zvakasiyana siyana. Mwana kutora mari achitemba kuti ndine chikwambo ndinozokuranga. Asi ndikauya pano ndikakugadzira ukateera mari yako akatava zvaataura mukatadza kunzwanana, aiwa ndo patakuraadzana masimba totumira zvatinotumira. Mukatarisa pane chiitiko chakamboitika mumashure kusaidhi kunana Chipinge, pane umwe akamboya pano akagadzirwa zvinhu zvakagadzirirwa Mheni ikateera mari. Zvirimo mumatare muno kana vanhu vachinge vauya tikagara pasi tikanzwanana. Aiwa ichokwadi. Ndofunga mukuzvinzwira muri eZimbabwe hanzi Mheni inokwanisa kuenda kunoteera mari muno mudarira Chief Mboma kuburikidza nemabasa makuru avanoita avanoita. Tichifambira mberi neurongwa Sekuru, kune vanoita zvebetting vanobheja vai neloto. Munokwanisa kuvabatsira sei mudare renyu muno? Right. Vakauya pano ndo vatinoti tinopa marotso kana tinopa magora kuti vafembe mari pairi, vafembe luck, vabate shudu ndo vemakasa vaya nayo. Unoya muno nekasa raunotamba kana uchinzi unotamba makasa kana kuri kumakasa kana kuri kunana loto, unoya pano zvakadaro tinokutemera zvatinokutemera kuti aiwa unofuma mangwana wakabata. Aiwa ichokwadi. Ndofunga mukuzvinzwira muri eZimbabwe tichinofambira mberi nekunopendera chirongwa. Kune nyaya dzembereko Sekuru. Kune mumwe munhu ane 10-15 years or more than makore akawandisa stereke asina chimbereko. Vanokwanisa kubatsirika here mudare renyu? Right, vanobatsirika zvakanaka. Dambudziko rimwe ratinaro nderekuti mbereko haifambirwi namai chete. Ichokwadi. Mbereko inofambirwa nababa namai. Muri pamwe chete. Kana wagara usinako munhu waukufambidzana naye, uya wega tinokugadzira uchibata mwana. Asi kana uri mumba usafambire mbereko wega. Naye fambirai muri mese. Mbereko inofambirwa semhuri. Vakangofanana nematambudziko. Matambudziko emumba afambirwi nemunhu 1, anofambirwa nemunhu wese. Moya pano togadzira zvofamba zvakanaka. Asi mbereko uchiibata. Aiwa, ndofunga mukuzvinzwira muri eZimbabwe. Pane nyaya yanetsa, nyaya iyi inokonzeresa kuti vanhu vakawanda vangoti akaona vanoti ingori post yakanzi Sekuru chakati akutoskipa. Nyaya yekuti vanofunga kuti vakauya kunoko vakabatsirwa zvinhu zvenyu zvinozonetsa mangwana kana kuti zvinozopanduka. Ichokwadi here? Right. Ipapo mabvunza wakanakisa kuti vanhu mhuri yeZimbabwe izive. Right. Ukauya pano uchida zvinonetsa unozvigwana. Ukauya pano usingadi zvinonetsa unozvigwana. Ndichireva kuti kana ukafambira matambudziko ekubatsirwa, une urwere, une chii, unobatsirwa zvakanaka, hapana chinonetsa. Asi ukauya kuya kwandambotaura mashure kundikati uri kuda kuuya kuti ndida kuromba, hauna chauri kuita, hauna chauri kuita, sei ndo zvinonetsa. Asi kufambira kurapwa hakuna kuipa. Ende futi kuuya kuno hazvikanganisi kuti unamate Mwari wako. Nekuti vanhu vazhinji vari kunamata machechi, havasi kunamata Mwari. Zvinozovapa matambudziko kuti January to December akatakura mutundu asi hapana chiri kubuda, hapana chiri kufamba. Makore achifamba, vana vachiwanda asi vana ivo vachitambura. Saka kuuya pano tinopedza nhamo dzakafanana naidzodzo. Wotanga kuriritira mhuri yako usina urombo, usina chii, nekuti vamwe vane mashayive emusha ekusada kuti vabate zvakanaka. Aiwa, izvo tinorakata zvichifamba zvakanaka. Alright, aiwa, I think tasvika pakunopendera chirongwa chedu muri Zimbabwe. Tinokuonai nechikamu chinoteera. Sekuru, mashoko ekupedzisira amungade kupa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Right, mashoko andoda kupa mhuri yeZimbabwe ndinoti huyai henyu makasununguka. Sekuru varipo, vanotaura nemi nguva nenguva. PaWhatsApp ndinobatika, pakufona ndinobatika, pese nguva dzese ndinobatika. Kune vamwe vaya vanoti aiwa inini ndoda kuti nyaya dzangu dziitwe kwakati undereka. Aiwa, ina ndina nguva ndinoti ndavhara matare. So long uri mupenyu uchipo uchiuya uchirapwa chete, ndinoita nguva nenguva, ndina nguva dzandinovhara matare. Saka vari kunana UK, vari kunana chii, ndinobatsira futi zvakare. Asi vari kunze kwenyika, ndinoda une hama yako iri padhuze yaunokwanisa kuti anouya pano achitambira zvinenge zvichiitwa kana kuti anokugezera kana ari weropa rako.
ewa ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Don't forget to subscribe to our channel Mboma Television. Musha ma latest musha zvinopisa aiwa tinoonana muchirongwa chinotevera.